kuti murume wangu andibudire pachena pamusoro peupenyu hwandiri kurarama naye hwekudiomera. Handibudire pachena naadzimai venyu. Kubudirwa pachena kutaura mudzimai wangu ini handisiuza nekuti mudzimai wangu andakamudzinga pamba akatobvawo pamba ndisipo ndakatoteerwa kumba kwavaenda kumba kwamudzimai wangu dzoka pamba asi amai vake chevakaramba. Chairman, ukati ndakateerera mudzimai kumba uyo achibudire pachena pari kuwandiranwa ka akambobva sei kumba kwako? Ini ndakanga ndisipo ndichangamira ndosaka ndiri kutaura ini ndakanga ndisipo. Chii chakabvetika kuti abve pamba? Haungade kuziva zvekupamba pamba. Chii chakaitika kuti abve pamba mune munhu haangonowe pangoda kufunga? Ini handina chandiri kuziva ndosaka ndiri kutaura. All right. All right. Amai, ngomirai bishop, kutaura. Wati iwewe ukangowana adzimai, une makore mangani mudzimai? Makadi? Makore ndane 4. Zvakamboitika here zvokuti iwewe wabva kwawabva uchisvika pamba uchiona vasipo? Vanenge vachizviita vachienda kumba kwavo ndichiteera. Uchiteera uchidzoka. Saka ipapa chikakutadzisa nyaya yacho uri kuiziva ka yakanzi inenge ichipa nakuiziva ipapo. Amai, taurai nyaya iyi. Pamusoro ipapo. Inini ndofunga nemurume uyu tana. Taurisai amai. Pamusoro ipapo. Ini ndofunga nemurume uyu tane makore akati wandei tigara tese tane 5 years. Ndofunga murume uyu achinditora inini. Akashayikirwa nemudzimai wake. Saka ashayikirwa nemudzimai wake ndobva auya kwandiri ndobva andikonza ndobva ndabvuma zveshuwa. Ndobva ati mudzimai ini ndinoda kuti ugare pamba. Asi pamba pangu pane zvitumba zviripo. Ndakati alright inini handikwanisi kurarama nezvitumba zviripo. Zvakanzi iwewe nyaya yandakuita ndeyekuti inini ndinoshanda. Asi kuti ndiwane mari yekuti ndinokwanisa kuendesa zvitumba kawanda handisi kuiwana. Ndiri kuda kuti iwewe kana uchinge wauya ndikatsvaga mari shoma shoma ndichikubatisa kana ichinge yakwana ndotakura zvinhu zvodii zvoenda. Ndakati alright zvakanaka ndobva ndauya pamba. Saka ndiri pakugara pamba ndakasvika pamba inini ndakapuwa bhesi nemurume wangu akandipa gumbezi randakatanga kushandisa. Handaiziva kuti zvinhu izvi zvinhu zvemudzimai wake akashaya. Saka tiri mukugara kudaro ndofunga Wapuwa chii? bhesi remubhedha Right? negumbezi. Inini handaiziva kuti zvinhu izvi zvakashandiswa naadzimai vavo ini ndopakafira adzimai vavo gumbezi rondorava kufunga vakafukidzwa. Saka ndagara inini ndofunga dzakatanga kuya dziri hope. Mai vaya adzimai vavo vakabva vauya. Zvakanzi ko iwewe hausi kuona here kuti kundidzvanya pandira. Ndofunga ndakamuka inini ndiri pasi. Pakumuka kwandakaita mabi angu ndakamuonesa ndakati nhai mabi angu adzimai vako vakashayikira kupi? Zvakanzi vakashayikira pamubhedha uri mubedroom. Watanga zvemakuhwa. Ndofunga ndakakuudza kuti iwewe usapota uchienda kumaraini unozonzwa makuhwa. Ndakati handina kumakuhwa kwandamboenda. Munhu wandakakwanisa kuonesa nyaya iyi ndakaenda kuna mufundisi wekuchechi. Ndobva ndavaonesa nyaya. Mufundisi ndobva vati aiwa amai guru imi mainini handati munokwanisa kukupindurai. Imimi kana muda kunzwa zvizere endai munobvunza amai venyu naamai sabhuku ndovanogona kukuudza imimi kuti munhu akashayikira kupi. Ndofunga ndakaenda kuna amai vangu ndobva ndanovabvunza. Ndikati nhai amai ndiudzei kuti amai guru vangu vakashayikira kupi. Zvakanzi vakashayikira pabhesi repadining negumbeze rauri kutaura nezvariri ndoravakanga vakafugira. Ndakati asi murume wangu angandidaro here? So handina kutsvaga zvakawanda. Ndofunga tikazoita kakukwesherana ndobva ndadaidza Sadombo ndobva ndamupira nyaya ndikati ah Sadombo ndonyaya tanetsana panapa. Asi nyaya iri kunetsa panapa inyaya yebhesi randiri kushandisa mumba umu. Ndofunga amai guru vangu vakauya vakandisudurudza pamberi. Mabi angu akanditi iwe une mafundu. Saka bamukuru handizive kuti ndizvowo here. Bamukuru vakanditi imi amainini bhesi ramukutaura nezvaro repadining pakafira amainini paya. Ndakati ndo bhesi randiri kushandisa. Saka vakabva vabvunzwa nemukoma wavo zvakanzi ko nhai bamunini zviripo here zvamuri kuita izvozvo. Apa ndobva vapindura kuti mukoma rume tisinganyepa hariroori. Ndofunga takagara. Taita mazuva akati wandei. Ini ndine vana vangu vandinavo vandaigarisana navo. Saka murume wangu akatanga kuramba mwana wangu wandakanga ndiinaye ndichigara naye. Baba vabereki vangu ini ndobva vati isi hatikwanise kupedza muchato wenyu nekuda kwekuti imimi mune mwana. Chindipai kuno mwana ndichengete. Vabereki vangu ndobva vatora mwana. Saka tiri mukugara mwana wangu uye aenda kuvabereki vangu. Ndobva inini kuti ndishande ndiwane chandinopawo vana vangu inini. Murume wangu anga asinganditenderi kuti ndiende kunoshanda. Saka nguva yatakaita kakukwesherana panyaya iyoyo ndobva ndarongedza ndobva ndaenda kumba kwedu. Murume wangu ndobva ateera. Ndobva anzi nababa iwe mukadzi wako uri kumuda here? Zvikanzi mukadzi wangu inini ndiri kumuda ngaadzoke kumba tigare. Ndakati ah alright ndobva ndadzoka kumba ndobva tagara. So kunetsana hakuna kupera. Mabi angu ndakazomuonesa ndakati inini ndiri kufungidzira kuti kuramba tichikwesherana kwatiri kuita isusu inogona kuva iri nyaya yezvinhu zviri panapa. Wanga wadii kundisudurudzirwa zvitumba zviri panapa? Zvakanzi iwe zvitumba wakazowana zviripo hazvinei newe. Ndakati wo alright. Saka ndiri mukugara ndakazobuda zvinhu zvandakabuda muviri wangu. Zvinhu zviye zviye ndakaenda kunobvunza baba wangu ndakati Zuruvi ndiudzewo kuti chii chandabuda izvi zvakanzi unoshandisirei zvinhu zvemunhu akafa. Ndakati a inini ndakashandisa zvinhu izvi nekusaziva. Murume wangu anokwanisa kundibudira pachena kuti ini zvinhu izvi ndezvemunhu akafa, zvikanzi ndezvemunhu akafa. So zururi vakakwanisa kundi vane kwavakandidirectira vakanditi enda iyoyo amai vavo vanogona kukubatsira. Saka ndakaenda kuye kuye ndasvika kuye mai veye vakandibatsira handina kuziva ndezvechokwadi here kana ndezvekunyepa. Vakanditema nyora muviri wangu ndichida kuti ndigone kubatsirwa padambudziko randakanga ndasangana naro. Mabi yangu handina kuzenge ndazoda kumubudira pachena kuti ini ndakuenda kunobatsirwa sezvo uyu pandakanga ndichimuudza inini kuti ndo zvandasanganzana nazvo akanditi ndezvekumurume wako kwawakabva zvawabuda muviri wako iwe nyaya kwekusagona kugara nemurume mumwe chete. Ndakati wo alright ndofunga tikagarisana tichikwesherana nguva refu kuwirirana kwedu ndekwemaminetsi nguva zhinji hatiwirirani ndofunga takapedzisira kuita hurukuro zhinji ndisati ndava nemwana wangu ane 2 years saka takagara ndobva ndarongedza futi rwepiri rinova gore rakapera ndarongedza inini ndasvika kumba kwedu baba wangu vakanditi endai kwaasabhuku munokumbira munhu achakuperekedza kunotora zvinhu zvenyu ndakati zvakanaka ndibva ndaenda kwaasabhuku ndasvika kwaasabhuku ndobva vati isu hatikwanisa kukurambanisai asi chakuda kuita ndechekuti tigone kukubatanidzai ndakati a zvese ndobva tabatanidzwa paya murume wangu akanzi nasabhuku imimi bamnini chiitai kuti imimi mutakure zvinhu zviende pamusoro pazvo movakira mukadzi uyu imba nekuti imba yandiri kurarama ndiri nini imba yemukadzi mina munotori nezvitumba zvirimo ende munoita nguva yekurongedzwa zvekuti ndega ndinotozoita nguva yekubatwa nehope ndinoita zvekubiwa nehope handikwanisi kunyatsorara feya feya nekuda kwokuti mumba munenge muchirongedzwa mabi angu ndakamuonesa anobva ataura kuti iyo inini handisi kuzvinzwa iwe uri kuzviona kupi zvauri kutaura izvo ndezvemakodo zvauri kutaura saka ndorarama sei chirarama mararamire akadaro ndofunga takadzoreredzwa nasabhuku ndobva ndadzokera kumba gore rinori ndofunga taa muna August takaenda kubasa kwatikaenda kunoshanda tinoita zvekuchera tasvika kuye kuye nyaya yakanetsa ndeyekuti murume wangu akanditi chera mvura yekusuka majangi ndakati a inini nepain yandiri kunzwa asi kukwanisika kuti ini ndinochera mvura yekusuka majangi imimi ndiri kukuchererai mvura yamukusukisa mutare saka ini asi kukwanisa kuti ndichere mvura iyi zvakanzi iwe wese usingadi kushanda nomurume wako ndakati imi kana muchitaura kudaro muri kukanganisa nekuda kwokuti mvura yamuri kusukisa madhanga aya inini ndini ndiri kuchera kupandisiri kuda kushanda nemi pacho ndepapi aiwa koko kochitoda unoshanda iwe uchashanda sei uchitaura kuti uri kurwara iwe kubva nhasi havuna kubasa kwauchaenda ndakati aiwa kunotori nevakadzi vakawanda rumaremo vanoshandirwa nevarume vavo vakagara inini hazvimboshamisa kuti munge muchindishandirawo zvakanzi inini handitongwe nemukadzi pese paunoda kunditonga zvino ndinoda kuti usare ufare zvakanaka ini ndakutozviuraya nhasi vakabva vaita unotora tambo yakanga iri padongo ndobva vauya nayo vogadzira chisho zvakanzi ndakufa uya uone ndoda kuti mangwana uzoita witness yekuti inini ndafa ndikuda kwako iwewe ndakati aini handikwanisa kuita chapupu chekuti imimi mazofa ndikuda kwangu nguva iyo vakabva vasiya tambo ndobva vatora banga pakanga paine munin'ina wavo tiri kumaongwa ikoko saka banga ravakatora rii vakabva vatanga kurirodza ndobva vatora tambo bva varisunga banga riri kuti risimbe risazosheka pakuzviuraya saka nguva iyoyo vakabva vabvisa hembe ndobva vakanda hembe zvakanzi ndakuzviuraya uye nemwana wangu ndoda kuti aone pandiri kufira ndikati kana iri nyaya yemwana ini ndakukusirai mwana kana muchizviuraya musara muchizviuraya mwana wenyu mimi muinaye zvakanzi aiwa ndoda unozviurayira pamba pababa wako ndakati aiwa ko baba vangu vatadzei chamuri kuda unozviurayira pamberi pababa wangu zvakanzi ndovanenge vachikudza zvokuita ndikati wo ndofunga handina kuvapindura tikasvika pakuparadzana mukowa muye ndinobva ndabuda ndobva ndaenda ndobva ndaenda kumba saka kuti ndizosuduruka pamba pavo ndofunga ndakaita 3 days dzekuita kubiwa nehope vachitsanangura nyaya yekuti iwe uri kunditonga pamba pangu panapa iwe ndoda kuti usare ugare nevarume vaunoda inini haundide unondida pamusoro ndikati ndine shoko here randakambokuudza imimi rekuti inini handichakuda zvakanzi aiva ndikutozoona nemakalasi ari kundiratidza iwewe ndakati anzou inini zvekutaura neminyika handisi kuda zvakawanda zvakanzi rongedza hembe dzangu mutsaka ndoda kuenda ndakati a handikwanisi nzou vakatora banga ravo zvakanzi inini ndoda kuzvicheka ndakati a nzou izvi zvamuri kuita izvi hazvisi vanhu tigarisanei tiri tinzwanane ndobva zvanzi aiwa inini ndanoita kushungurudzika panapa ndakati wo alright saka kuseri kwamazuva matatu iwayo ava ndakatovamirira vatanga vabuda kubuda kwavakaita ndopandakabva ndarongedza zvinhu zvangu bva ndapinda murori bva ndaenda kumba kwedu ndichisvika kumba kwedu inini ava vakanditeera vasvika pamba ndobva vati ndavinga imimi ndakati aiwa imimi hamungosvika ndongoti imimi ndavinga imimi musina kunge maonana nevaridzi vemusha hamuna kana gogo kuuya itei kuti mutange mamhoresana nevaridzi vemusha baba vangu vakanga vari mumba kubuda kwavakaita ndobva vamhoresana navo zvakanzi baba ndateera mhuri yangu zvakanzi a mhuri yenyu ndiyoyi taura naye mupedzerana saka vandobva uya zvakanzi watakura zvinhu zvangu ndakati handina chenyu chandatakura watakura mari yangu nehembe dzangu ndakati handina chenyu chandatakura vakatora mwana kubva vamuisa kumusara zvakanzi ndipe hembe dzemwana wangu ndakati handina hembe yemwana ndokwanisa kukupai kana pane dzenyu dzamakatenga ndichakupai zvakanzi ndati ndipe hembe dzemwana wangu ndakati kana iri nyaya yehembe imimi ndichanokupirai kumapurisa ndobva zvanzi alright ndakutoenda saka nguva yavakabuda vakabva vadedzwa nababa vangu zvakanzi iwewe ukumbondiona sani panapa iwewe kana uchiita maitiro auri kuita zvikanzi aiwa panapa ndatorwa zvinhu zvangu ndatorwa hembe dzangu nemari yangu zvikanzi aiwa maitiro auri kuita iwe haidi saka vakabva vaita sevanobuda Kubva vadzorwa nemuzukuru wavo zvikanzi tsano vanotauranai muwirirane. Saka nguva iyoyo baba vakasvika pamumango nepamba pevabereki vangu kubva vatora tambo. Mangwana wapedza. Mangwana wapedza. Dai vakwira dare vachichiya. Ah, no, it's alright. Kana pachena ndaizwa mashungurwa nguva yale. Taura iwe. Sorry, changamire. Musati mataura zvakudzwa namambo, munobvuma here kuti zvitumba zviriko zvemukadzi akafa? Zvitupa zvemukadzi akafa zviri. Zvirimo mumba. Anenge yakaita. Zvane 5 years. Unoziva here kuti munhu akafa sanhasi gore rinoita semunhu achangogora anditwane kuadhara muzvonzo pane zvikunetsa? Hapana. Hapana. Chiri kunetsa. Ubundi hapana chiri kunetsa. Kutaura kwandakaita nevabereki, ini ndakamira vabereki vomudzimai nokuti kutaura kwavakaita achivapa zvinhu zvavo pamombe yavo yakasara one ndiyo yandasara nditsvage. Kotsvaga pane pepesa. Tsvaga changu. Wadiudza dhora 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 pa 360 days, i360 mombe yakakwana 5 years. That means ane 5 mombe dzaakachengeta gore mombe gore mombe aitozi budget taura nyaya iyi panapa. Nyaya iri kutaurwa naadzimai vangu handisi kuitenda kutaura kwavari kuita, nekuti kutaura kwadzimai vangu, zvavari kunditaurira, vari kutaura vakada kutsvaga chinoda kuti chitsitsire ndo chavari kutaura adzimai vangu. Inini Taura zvaunoziva. Inini ndiri kutaura zvandinoziva. Adzimai vangu vachiuya ndichivaroora, ndakavavakira imba yavo. Mukoma akatoya, tikatoigadzira makoma, tikaipfirira. Adzimai ndavavakira imba, adzimai imba iyi vakati, "Imimi zvamavaka imba iyi namai imimi, imba iyi ndimuite sei?" Ndakati, "Ini ndokuvakira imba, ndokunamira futi, ko zvinozofamba sei?" Adzimai hapana vakabva ramba tichichengetedzana chidii aiti, "Aiwa, inini handibvumi, handiite zvi handiite izvozvo." Kusvika adzimai vakaenda kumba kwavo. Ndaka vaenda kumba kwavo, nyaya vari kutaura haisiyo nyaya vakanotaura kumba kwavo. Vataura nyaya vakataura kumba kwavo, baba vavo vakati, "Inini, ah, inini ndakutonga inyaya yemumba menyu, ndibhadharei." Ndakati, "Baba, ini handisiri ndaya nenyaya." Vakanditi, "Ende utora dombo wako." Ndakati, "Ini handikwanise kuenda kutora dombo nekuti handisiri ndauya nenyaya pano." Baba vakati, "Inini adzimai ako havabve pano." Ndowaitaura kudaro. Baba. Atezora wako ndowaitaura. Ndakati inini, ndakati inini, inini handina kunetsana naadzimai vangu ava. Asi kuti adzimai vangu avauya panapa iwe wega, inini ndauya ndichiti ndiri kuteera adzimai. Baba vakati, "Aiwa, nyaya ndauya ndichitaura panapa iwe, nyaya wakagara uchiteerera ichitaurwa ndo yauri kubhadhara. Inini zvimwe zvese zvandina mhosva neyo." Ah, alright baba, hapana chakaipa. Adzimai ndavati sei, ngavauye tidzoke kumba. Vakadzoka adzimai futi, vakabva vabuda vakaenda futi kumba kwavo. Chinoitika, adzimai vangu avachangamira vanoita zvokutengesa. Adzimai vangu akutengesa kwavanoita madomasi, vakaenda kwavanoenda vanotoya, ini ndatobatidza moto pamwe ndatogara pamwe. Ko adzimai nguva iko vanobva vati, "Iwa usi kuda kunditengesa." Vanobva vaenda kumba kwavo. Pavakaenda kumba kwavo kechitatu, ko adzimai ndochiiko ichocho? Vakasvika amai vakasvikoti, amai vavo vakasvikoti, "Ini ndiri kuda mbudzi, ndibatire mbudzi kuti mudzimai adzoke." Ndakabatira mbudzi, ndakavapa mbudzi. Ah, mbudzi haina kugara. Usati waenda pakuita ambuya vako pavai kuti ngavakubatire mbudzi, yange iri mhosva yei? Hanzi iwe wakataura kuvanhu kuti ndiri kufurira mudzimai wako kuti auye abve pauye. Wakapa mbudzi? Ndakavapa mbudzi. Wakabvuma mhosva? Handina kubvuma mhosva. Ngatimbodzokera kunyaya. Baba hanzi nemudzimai wenyu kudire pachena mandioze muri kuda here mukadzi wenyu? Ine mudzimai wangu ndiri kumuda changamiro, nekuti atoni ndakateera kumba kwavo kana kuwana kuita kafuwa amai vakuti vachirambira. Asi nemudzimai kana patikabva kudare kwasabhuku, tatongwa kwasabhuku, adzimai vaita ndikati, "Ai, inini mhuri yangu ndiri kuida nekuti ndiri kuteera kuti asi amai ndo vari kuramba." Takatosvika kwasabhuku, takanzi, "Amai, dzokerai kumba kwenyu." Amai vakanzi, "Amai, dzokerai kumba kwenyu mimi." Amai avo ndokuramba? Amai vavo. Ambuya. Ambuya vangu. Ambuya vangu. Ndovari kuramba. Zvakanzi, "Amai, dzokerai kumba kwenyu." Amai vakati, "Ini ndiri kudzokera kumba kwangu, asi kana ndichidzokera kumba kwavo ndiri kudzokera nebhodhoro romushonga, ndofira kumba kwavo." Inini yataurwa kudaro, yataurwa kudaro kwasabhuku, tsano tsano vano hanzvadzi yavo vakati, "Tsano, imi maikonai kutya kuenda kuna, endai kumba munotaura naadzimai." Ndakaenda kumba, ndikanotaura naadzimai kumba kwanambuya. Ndikanotaura naadzimai vangu, adzimai vakanditi, "Ah, inini apa hapana zvandaachita, ndaanchirwara, ndipei 3 days." Ndigadzire zvinhu zvangu right. Ah, 3 days hama mwana hatisi gore. Ndakavapa 3 days. Ndandazodzokera futi. Zvikanzi aiwa ndipei 2 days. 2 days tiri dzeko isu tira kuti tiende kwatakanzi tiende tiri pasapo. Toenda kakwana atete tonoyananiswa tiri zvakataurwa tiri amai vavo vakati tiinini hapana kunoenda mwana wangu nokuti iwe unoponda mwana wangu. Ndaka ndopandakava ndazarawo changamire zvimwe zve zvavari kunditaura. Mai murume wenyu munomuda imani? Muchada. Saka akabudirwa pachena akatiana. Ami ndimakuda dare. Vani ndinokudira pachena murume wangu. Atingoisa nguva. Akabudirwa pachena akatiana. Murume. Murume ka. Ndinoda kumubudira pachena. Kumubudira pachena. Kutongeswa nyaya yemunhu anga achitenderedza. Ini ndine chekutaura. Pashere. Hamusi kurida? Chandinoda kutaura inini shereni rinotungamira pamusoro pezvipfeko zvangu zvemukati zvavari kurambira zvomukati zvavakaenda nazvo. Zvipfeko yakazvimirira iyi yavakwira dare vakakuhwandirai vachiti yobude pachena. Ipapo ipapo changamire mashereni rawo. Kumbotambira Handisi kutambira changamire. Handisi kutambira changamire nokuti inini ndiri kuda zvinhu zvangu. Ngatibatsire. Mukadzi wako akwira dare achitaura zvinhu zvamunetsana imi muri vaviri. Iwewe kana uchida zvipfeko zvake zvako iwo zvaakatora unouya kudare. Nekuti kuti imi mutaurirane muri kumba mazvitatu. Handiti? Saka iwewe unokwirawo dare. Nemaminitsi ari kwasabhuku changamire. Aiwa, kwese ikoko zvakaramba. Izvinhu zvangu. Eh, zvakaramba. Wakapuwa here kwasabhuku kwacho? Saka inini ndo Kwira dare kuno. Inini ndo Unokwira dare kuno. Dare ndo rinozofosa uyu kuti auye nezvinhu zvako muno mudare. Pamusoro changamire. Chimbomirai imi baba imi. Itai kwawo kwawo. Ya. Nhau vanhu ava inyaya diki diki nokuda kukwenenzverwa chete nomunhu asinganzveri. Ava vanhu vaviri ava. Panhau yezvitumba panoda kukwenenzverwa chete kuti pagasi penyaya ifambe zvakanaka. Asi inini romaonero andiri kuita madzimai musha agara haatoda. Ndakukutaurira chokwadi. Musha havachada. Nokuti yese nyaya ini mambo wambotaura taura unoti pashere rutendo pamunin'ina wako. Havana kuzvitaura. Vakatanga kuya kwandiri vakati shereni enda mundobvuriwe nyaya chakuda ndikati imi makauya pano pasvondo rakapera makatongwa nasabhu chichera chichera akakuti tsvagai vakuru vanokuyananisa mudzokere ku makati makapuhwa mazuva pasina papera mazuva aye makuya kuti pashereni inini ndini ndopa munemo kuti andiwarapo chishona kanzi ndozvandataurwa nevabereki vangu vabereki vangu inini bamukuru kutaura chokwadi ndakadzokera kumurume uye ndini ndakuisa panguva yako mandavati ukadzokera kumurume uye isusu pamba patitsiki Vari kupi vabereki vavo? Vari pano. Ndakati ah vanodhava tsike pano ngwarino nhau iyi. Ndikati nhau yezvitumba muramu inogadziriswa. Zvakanzi inini ndapanguva yakaoma nevabereki. Vabereki vakanditi wakaramba uchidanana nomurume uyoyo izvizvi hausisiri mwana wani. Saka ndapa kwamuri kuti ndidzokere kumurume wangu ndiri kumuda. Kuti ndidzokere manje kuno kwaanongoti zvakafonera hanzvadzi wavo kuti makandidzoka ndafa. Florence ndiandiurayisa ndakuramba achida murume wani sendani. Alright. Chimbombirai makadaro. Sadongo. Mama. Sadongo gara zvandikaita. Alright. Ndizvo here zvataura mai? Ya, nyaya yekuti ndakanopa sadongo shereni ndikwana. Ngozi muzvacho. Ndakaenda kunovatambidza. Nyaya yakaedza kuitika ndeyekuti inini vabereki vangu kuti vazotaura kuti isisu nezvemusha uyu kwete. Murume wangu kunditeera kwaakaita. Ndofunga akasvika akasungirira mwana netambo pamba pacho zvake. Akatora simbi akazvirova musoro wake achitaura nyaya yekuti inini ndoda kufira pamba penyu panapa ndoda kuisa ngozi nekuda kwekuti warambira mari yangu nehembe dzangu. Ndakati handina hembe dzenyu dzandatora. Zvakanzi dziripo hembe dzangu dzakatora. Budisa zvinhu zvako zvauya nazvo. Ndakabudisa zvinhu zvangu zvandakauya nazvo. Ndofunga akasimudza dhishi akada kuti aritsiga aende naro. Ndakahaka dhishi inini rakadonhera pasi. Ndikati zvinhu izvi hazvina kwazviri kuenda. Ndofunga akakwanisa kunhonga jaketi rangu, zambia nehembe yemwana. Zvakanzi ndoda uno kugadzira. Saka kwavakaenda nazvo zvinhu zvezvi, ndofunga vakanodzorwa. Ndobva vanzi imimi itai kuti munhu tizomukona nemhaka yake kana muchitaura kuti atora zvinhu zvenyu imimi. Endai modzorera munhu zvinhu zvake. Ndofunga vakadzoka nezvinhu zvenyu. Kudzoka kwavakaita vakabva vadedzera kuti ndikuda jira rataishandisa. Ndobva ndavatambidza jira iri. Ndakati jira iri ndandine tarisiro yekuti inini jira iri ngatiripise kuitira pasazowana mumwe anochema nomumwe mangwana. Zvakanzi aiwa jira iri handiripisi nokuda kwekuti jira randaishandisa inini nomukadzi wangu akafa. Saka iwewe uchashaya ukashaya kekuisa mupoto kekugocha ukashaya chibva tatoparadzana. Ah, amene mambo pamusoro musati mapinda zvinhu. Nhai munhu munhu mukadzi uyu ndiwe murume wekutanga pamukadzi. Rorochi. Right. Mota yakaraswa kumasikira kuro ukaitera inonetsa mukadzi. Sei takudaro isusu? Uona mudzimai wakagara pa tichazotaura chinhu chokwadi muno. Mudzimai wako shamwari eh, chakambira zai ndokutanga ndochapinda pfungwa uriwe. Wakaona amai nomwana vawirirana chinhu chavo vachiwirirana madhira avo pamusha. Mwana agare pamudhara. Tadzitonga mabata machechi nomasabhuku. Iwe bvuma kurambwa iwe pamereji ugadzire zvinhu. Munhu uri mani iwe. Uda kuramba sekukoshera. Vakuedza kutaura. Vakuedza kutaura mbambaira yapinda muvhu. Vakutaura nyaya yescrap zvayo. Ndiri kuedza kukorekta kuti tishandise mutauro wakaita sei wakanaka usina kanenge kakunyomba. Vakuedza kutaura mbambaira kana yapinda yapinda ikunoita sei. But anyway, tazvinzwa mukuru. Ini handisi kuona imba iyi ichigona kuzomira. Kuona effect ka haimire imba iyi. Saka ini ndinoda kuti munemo ka kana mukadzi uyu ane zvinhu zvako ndomukana wokukwira dare. Asi shere muno munhu rinotambirwa nokuti mudare muno hakuna anoti haa ini handiiti. Nokuti ndochivanhu chedu chinoti kuwa shere mambo zvichiitwa. Kana iwe wauti hausida shere wangobuda mabushu wakananga handizivi kwaMutasa kana kwaani kunodiwa kurambira mambo. Muno mamitwe izvozvo. Mambo amuita sei? Nokuti wakandirambira ini ndikuda kuedza kuti chii? Kuedza kuti handitongeke. Ini ndokutonga chete. Ima kwangu kuti buda muno. Ini pamusoro echana. Kundo ndataurawo nyaya yangu. Ini ayo inini handina kuramba Shereni. Asi chandu inini chandachiitira. Inini changa. Eh isusu tinogara tese ende matinogara isusu mune vanhu. Inini ndakataura zvandee ndataura ndiri kana ndakataura inini pamusoro paTemba zvandee ndataura. Eh zvinotonzwika kana zvinotodii. Mudzimai wangu sei ndiri kudaro changamire nhasi kana kuti mangwana mudzimai wangu uyo andakatotaura kati eh, isu tinogona kundoita zvasi inini vachatonditsvaka inini hakusi kuti Mukurwara here ino mukurwara here hamukurwara saka mai kuchizirai imimi makatora chipfeko chavo mukurwara here amai hamusika saka mese mukuchidzirana nekuti zvamuda kuita zvese hamuzvigoni saka pananai shereni kana makuzvigona tichakutongai muno mudare nekuti zvakaipa zvese tinongozvitongera muchii dare muno saka hapana chakaipa puwa shereni rako nekuti mese zvamuda kuita zvemushonga hamuzvigoni ngadai makaizviita kudhara saka tambira shereni mwana mai ukamai mupedze shereni Iwe uri kuti here kana usina kutambira shereni zvinhu zvako zvinoita? Aiwa, inini shereni handisi kuramba. Saka tambira. Fuka mai mai mupe muone shereni. Iwe watambira. Umuudze koshi piri tatu. Takurambira zvakati zvakati zvakati. Pamusoro Aiwa. Aita basa. Nyararai. Munemo. Amwa nyararai. Hapana mukadzi anoda kugara nemurume anoda kusungirira. Hapana munhu anogara nemukadzi nemurume anoda kucheka nebanga mwana wako achiona. Nokuti zvauri kuita mwana wako achiona achangozvitawo kuti iye. Saka iwewo kuda kudiwa but rudo rwacho hausutuzodwa. Aiwa mambo uyu pano paakahwandira ikati paparire zvedu sana mangwana uyu muchinda uyu atangirwa paanonotengesa mukadzi achidzoka leta wafa ihe manje mukomana atangirwa manje muchinda akababara chi ano nyaya ainayo but atangirwa amai ava vakangwara mambo imi munofunga madziro Aiwa, ndazvizwa hangu asi haisiyo nyaya iwe wauya nani wakupedzera nguva wauya nani mukoma wacho unokuchembera mvura mukoma kuzi Aiwa, hamusi kuchembera. Aiwa, hakudemo. Mukoma. Munin'ina aramba asi kumurambisa zvitumba zviri mumba. Hamugarikike kusvika aendesa zvitumba izvi izvi ndokuti agarikike nemukadzi. Anoramba achingofukuswa nemufika. Mufi ari kufukusa. Pamusoro wemubairo ndokunga ini ndizopinda paudombo hwenyaya iyi. Nyaya yese takaiunza ndikati imi nyaya yenyu yokuda kuti dawa yasekuma muri kuimhanyire kumba kwasati kwacheneswa. Amai vakandipindura vakati haya zvinetse mazuva kuno mapostori. Vanzwa kuno mapostori idzi nyaya idzi hadzinetse. Saka ndakazobavapindura ndikati unhasi dzakuramba zvichitaurika sei? Saka zvise zvasisina basa. Handiti asi inini ndoramba ndichipokuti pressure kuti kana akataura munhu ngati izvi ngazvinobva chete. Muno mabosho igore rimwe chete. Zvitumba zvakasungirwa madziro. Handizvo? Kuita guva nekutsvaira zvaisandizvo zvapera. Masabhuku ndakuregerera muchiona zvitumba zvakawanda mumadziro pamusaya pokuti hamusi kuteedzera tsika chaizvo. Aya marambwa tete. Sarungano yaperera papi? Kana masunungurwa amai. Asi chengeta mwana wako. Ndo nyaya yangu. Chengeta mwana wako nokuti ndewako. Shona yatinoziva isu mukona jizha rakaita vajizha repabonde jizha repamutemo reshona ndiro rinofanira kupiswa munhu wese inini nemukadzi kuti chiona kana vanhu vakuparadza zvezvizvi iwe ukasvika kumba atete wako una mukoma wako enda munopisa nhasi chai rezi kuti zvipfeko zvipfeko zvina basa chijirisira zijeri irore ndomutemo wacho unomatotendero uchiitwa iwe munhu iwewe kunyembera kuda kufa. Yapera. Emachira mazokwira dare. Kasi Mwari haana kupusa ndosaka akati pamascientist agadzira sipo. Saka nyaya ndapedza. Mazvinzwa zvandataura? Sipo basa rayo ndiri kuwacha. Saka chengetai machira. Endai kuzimba. Tapedza. Vamwe. Baba.